Ndichikutambirai zvekare pano paZerari 263 pano paichange ndichikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani paZerari 263 usubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manyuzi updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sekuziva kwamunhu zvita muri yeZimbabwe manyuzi updates epanapa tinoyana kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti unge uchiwana manyuzi updates akati wandei pasame video ndo muiro watinouya nawo maupdates edu achifamba nawo step by step. Vadikani ndati like this video zvinobatsirawo ndizokasika kudzoka neamwe manews updates. First update inyaya yemba iri pamufakosi apapa. Imba iyi vagari vemunharaunda imomo vemuarea imomo kumufakosi vari kuchema wachiti kune hama dzepamba apapa kana kuti kune vanoziva nezvepamba apapa, uyai tigadzirise pamba apapa tipachengetedze nekuti imba iyi yaparadzwa nevanhu vemadrugs. Vanhu vari kupinda imomo vachiputira madrugs imomo vachirara imomo vachiita zvavanoda ende zvinokonzeresa kuti pakonzerese korela. Saka vemunharaunda umumu vemuarea iyi vazotorana sevanhu vemulaini vakatanga kupa cleaner. Asi zvavari kushedzera vachicleana pamba apapa vari kuti hatichada kuona vanhu vemadrugs watiri kuona achazvidemba. Ende vanga vachikumbira vichinzi kana makafirwa kana pamba apapa muinazoziva kuti pakafa vanhu hama dzenyu makapumwa uroyi. Ndatingobatsiranei nekuti pamba apa paparadzwa nevanhu vemadrugs. Zviri nani kupatora topa cleaner zvakanaka podzoka kuita pamba pakanaka tobatsira vana kana makapumwa uroyi kana muchiziva kuti makapumwa uroyi vabereki vavo vachikurarama even vari vana vachona. Ndati uyei tibatsirane semhuri vana avava vawane kuvandudzuka nekuti pamba apa paparadzwa ende tiri kuitira life dzevamwe vanhu nekuti kunototangira zvimwe zvirwere. Vadika nda kukuisirai video roro wapedza kuona video da kutotara zvadofuka comment section ndiri kuzoona vamwe vari kuti aiwa kana pamba pane vabereki ava vakafa vakaromba inyaya dzehurombwa. Ndatione this video. Kune vanhu vari mumagroups emutori rwedombo tasvika pana ma23 zongoro taona mamiriro apo akaita asina musumira musha wabereka kutotyira vana vedu korera typhoid zvichi saka taona kuti rega tibatsire vana vedu vafa papara. Izvezvi takutokrina machemba matabwa vakazara matabu yototabu vakazara madhirodi vakazara chii munogezera vanhu makuitwa chemba saka tangoona nase vanhu vemuraini titange kubvisa kuti makonye zvese zvaimba panza saka panza mumba imomo mateletsa makatogeswa chemba vanongokurikura votomama vovhara saka zvatirwadza vabereki. Isusu hatina basa idu nezvinodya munhu, chinodya munhu hatinei nacho asi tangorwadziwo nekorera korera kuti vana hatina ngopikisana nazvo isusu hatinei nazvo izvozvo munhu angeno zvaanenge asarudzira asi tarwadziwa nekorera. Tarisaimuona madho ese zvese vakapwanya tarisaimuona madho ese zvese zvakapera matelesi tarisaimuona imba zvaita vanenge varimo vakaungana vachiita zvavanoita varimo. Tangoti rega tibatsirewo sevanhu vemuraini tatyira vana vedu tibatsirewo tikline imba iyi matele tese tobvisa madhoti ari mumachemba toita rufu ine ndimi nzou rufu hatidi kusiya nyika yedu ichiparara sekudawo tichiri vapenzi. Nyika yedu yatengekobaba yedu tizvibate zvakanaka tatsvagirwa nemadzibaba edu tiparadze. Next update ividhiyo remurume abatwa nechikwambo. Vadikanda kuti mutauro zvalofuka comment section kuti itrue here or ifake. Wapedza kuona video usaskipe video dadzoka nchirwa nyaya yamakingwazi. Ndatione this video. Yachangaziko nyaya uya
Azindofa. Uda kureza wangwa ufa. Sewa zote no faiba hapana. Akashiramba kutanga bana shika bana changa tanga baba na ngati bana. Kujifunza tu. Ndio kwa fresh ndio. Sasa ndio unaenda mwenda na ndiba watu kwa big tour sasa sio kwa ruhusa na. Alba chicho nyumu na wacha ngoje. Chicho nyumu. Koma. Sasa uenda kuba barabe. Abadanja tu basi. Uko lemka zirabe. Kwe wava kuti kwekwe ongo tungongo sedo lere ene phone eri bana kwa phone yo wanzu unopani chimwe yo wanzu unopani chimwe man sina wira ndaenda pana hapa nishukuru Angoda kubatsira hamwe kuti ndabatsira vanhu vari mumota iwu wanje yana kura apa. Vane vake vanhu vaya. Unoketa zvinhu zvako pinde mumota nguva ichenda mberi. Wazobata sei? Ukationa zvangani zvinhu zvako. Pamukana kwasa mbuzi. Kake chingani cha? Ngokufamba yaziba mwanduku yobheka. Ngoba anofamba ndozosika nayo. Indura kana? Chii zvinoitika paunofamba iwewe? Chii zvinoitika paunofamba nemota unenge nayo? Achatokwire pona. Hapana pakwira. Achatokwire. Kuva tu. Anosekuva. So bokwe kuya kuva tu sei. Badi ndoga zatu na buru. Uyo hanzi moja inofamba nayo inosvika kunenge chiende. Inongokwire wewe.
Next update video ramanager vanomanager Makingwazi, chingoti ex manager aimanager Makingwazi, apo pabuda mastreets esocial media achiti ndakasiya basa nekuti Makingwazi haabhadhari mari. Vadikanda kuti tione video iroro, tapedza kuona video totazva tofika comment section anzi ndakasiya basa Makingwazi ane udzvinyirira hape vashandi vake mari. Ndo zvanga zvichitaurika pavideo ipapo. Zvandoda kuita kusiya muchiona video, wapedza kuona video utazva unofika comment section. Ini sahatirari tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Pakumanager kwandaita semunhu anoziva kuti manager anofanira kunge ashanda so ndakusangana nemachallenges aibvawo muvanhu mumatsigiri edu vachitaura zvimwe zvavaida kuti zvigadzirisike, but kumanager kwangu ini ndainge ndisina simba rekukontrola zvinhu, like kutora brand ndichiisa mumaoko angu ini ndanga ndisina power ero. I think kumanager kwangu waida ngofanana nekwashow organizer zvazvo ngoti unogona kungotumwa kunzi inoona nengi ndamuti nengi yakupe mari yakati. Saka mukufamba kwaita time zvosvika panguva yatazoparadzana handanga ndangova manager weyo kuti anga angovawo manager wezita, because ndanga ndisisina chero duty, ndasisina kana decision chiri kungotaura kuti vakomana ngatisangane na10 mangwana. Ukangoitaura iyoyo ndatoribvunzwa nza but wangova zviudzwa nani zvokuti na10 saka ndandaona kuti handisisiri manager but ndangosara nezita zvokutoti kutochinjwa kwamanager aifanira kutochinjwa nditoripo because maduties acho iwo handanga ndisisa maita. Pfungwa dzangu dzinofunga handingati ndochokwadi, dzinofunga kuti maybe vangava kuda kucreata space yekuti mwe manager apinde. Ndo zvandakazongofungawo zvangu because ndo maitira akangoita futi mandakapinda pakaita kusanzwisana nemwe manager anga aripo. Ndakatozogona ndapinda kuti otherwise ispace yangu yetose. Saka pako pataka vanoita ndakaona kuti ndeimwe reason. Then nekufungidzira futi kuti inini panyaya dzemari pamashows ataita zvichinzi haana kubuda mari ese, ndichiti ndakabvunza mari kwanzi haina kubuda tavharwa, ndakabvunza mari then pamwe pacho ndaigona kuzofona back kumunhu wavo ainzi ativhara uya, ndaingoshandisa ofisi yekuti ndiri manager ndobva ndamufonera back kuti akwemi makazotivhara sei kunzi mari ndakakupai kare chiona apa ndakatosiyana nemukomana akatotora before show kuti mari haina kukwana sei, obva wati iri kutavharwa. Chinobva ndati since ndiri manager shure yakadai haifanira kurongwa ichipera inini samanager ndisina kuziziva, ingadai ndiri inini ndiri kutofambira nyaya dzemari dzacho inini. Saka waiti wakatasa contract cherero magala chachero because pagala vazhinji vacho vaiziva ndiri manager, saka vakandipa contract after taperforma yekuti mari yenyu inozoya pakati, waitozoona kuti rakatombosainwa kare nemumwe munhu aitonziwewo ndimanager ipapo, mumwe munhu wezita nyowanda usingatozivi nozvona. Saka ndakapedzana ndatozoona kuti zvitorina nekuti inini ndingofokasa nekuti mari yangu ndaiwana. Saka ndandangoziva kuti pagala pabuda mari, amushawa kuti pamari yese magala akaitika inini ndiri manager, mari yandakawana gala iwana. Chokwadi ndechekuti mashows aishayikwa mari, inini handingatire blame iyo because airongwa handisipo, ozonziwa mari haina kubuda. Saka kuti ndichitenda kuti haina kubuda inini samanager awo ndisina kuona kuti zvafambiswa sei, kutenda kwangu kwaivawo kushoma nozvona. Saka zvaitika zvokuti maband members haanonoka kuwana mari, pamwe pacho aitoregedza kuwana mari. Like show yarikaita South Africa, show South Africa vakaitwa vanhu vakabhadhara mari before ekambani iyoyo nozvona. Kudzoka muroti then mukuru mbva wazoti omanaka mati tazotiitumirwa tasvika beki kuZimbabwe nozvona. So tasvika kuZimbabwe panga pasina mari yacho, chere yekutsvagwawo neimwe nzira kuti itsive pabva yanga isipo futi. Saka inini ndini ndakazobhadharwa panotengeswa gitari